Nezuro musi wesvondo musi wa1 Kurume 2026 rufu rwakashanyira bazi rinoona nezvekutsvaga mhondi dzepfuti reCID homicide riri muHarare. Mapurisa maviri akashinga Bernard Chindeke ane makore 38 naMackenzie Chitowe ane makore 42 vakapfurwa nepfuti ndokufira pasport vachirwisa matsotsi kuzaka mudunhu reMasvingo. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tinouya nenyaya inorwadza zvikuru, nyaya yazunza mauto emutemo pamwe nenyika yose mushure mekufirwa nemapurisa eCID. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure kunyanya kumhuri dzakafirwa. Zvinonzi machinda aya akange aronda matsotsi maviri ayo aipomerwa mhosva dzekupaza vachishandisa pfuti ma-armed robbers. Vakavaronda kusvika kumusha weNdume village pasi paMambo Ndanga muChimedza. Machinda aya akabudirira kusunga mumwe wemakororo aya, asi pavainge vachiri mukati mebasa iri, gororo rechipiri rakaburitsa pfuti ndokuvadiridzira mabara. Chindeke died on the spot nekuda kwekunyanya kukuvadzwa kwaakaitwa. Mumwe wake Chitowe akakasira kumhanyiswa kuchipatara cheNdanga referral, asi zvinorwadza ndezvekuti akazoshayika ari munzira kuendeswa kuMasvingo Provincial Hospital nekuda kwekuti mabara akange amupinza pakaoma. Panguva ino mapurisa eZRP akaparura chirongwa chikuru chekutsvaga gororo iri iro rakatiza pachiitiko ichi. Rimwe gororo pavaviri ava rakatosungwa uye rakachengetedzwa paZaka Police Station. Rufu rwemachinda aya rwadambura mwoyo yemhuri dzavo uye vamwe vavaishanda navo muCID pamwe nevana veZimbabwe vose vanoziva ushingi hwevarume ava.